Indonzi David Ngoni Muenzanisi, togara panapa. Ndatonewo zvekuma agore in fact ndinosvika. Panapa ni? Hanzi pachi pa 26 madam vanetswa pasi vazita ravo but isusu tichigara panapa vanhu vaingogara vachingonetsana. Mazvona vachinetsana vachirovana vachidii vachikudii vachirovana naye vacho vachimboenda kugara kumabhodho zvichingodini zvichingodaro. Saka yesterday zuro pavakauya kuma 3 handakatorara. Ndapaita noise ndati ah madam noise iyi yanyanya kuenderera gai ndibude ndozwa kuti chii ndatobuda ndini paimba yese pane masoja akawanda but ndini ndadini ndabuda pandabuda vandanamba make mairi vamwe vandasvika vari kurwa vangorwa vari 3 mukoma nemunin'ina iye wacho vazoshaika ifamily one eh. Vachiro vari vangani? Vangori 3. My brothers. My brothers. Eh. Vese vaigara panapa. Au unogara panapa ndiye wazopamwe wacho anga ari kuloja somewhere. Saka waingonzwa nzi uri kushungurudza mai uri kudai kudai mai. Saka vachizouya vomuti iwe kuda kurera zvekuti uri kunetsa mai mai vari kutanga panapa vachifamba pavo vanofanira kugara panapa chichichi vachitonga uri kumuranga. Mazvona. Saka patatonoudza ndikati ah imi hamusi kuona kuti marangiro amaita aya akwana. Musasaramba muchirova munhu kubva kuarekaisa munhu ngomurova tazotobuda taona kuti nyaya yacho haisi kupera zvikanzi aiwa ndoramba mako mudhara chichichichi zvikanzi topindura nyaya chewo chichimba zvona asi ndambozama ndambomira mira tazoruma nguva yavo ah i3 zvangoitika ma3 tatotoenda kuma3 titoenda kuma4 kunze kwakutoedza mazvona vabereki vangu varipo Ah, mamwe marojesu anga ato mwana mwanga akatodongorera iko kumba kwacho kuri kuitika noise paka ndatobva apa ndichienda papassage ndopanonyanya kugara vanhu vakawanda dzimba dzese vanhu vasonga vakatodongorera uku but ikoko ndini ndega ndasvika ndiri kunoudza mazona ndobva ndatomuudza zvamboitwa nga zvanyarara vandatodzoka mba vandadini vandarara ndichingopinda mba ndichirara ndobva noise yatanga futi mazona maid mekatoti ah, musabude pamunokuwadzwa mazvona watanga futi mambo vanonudza zvinhu izvi watanga futi mazvona ndokuvasiya kwandaita vachingoita noise vachiita noise kusvika tatobatwa nopo tabva tarara patarara isusu ndopata ndopapata unofunga kumafo here kana kuti kunze kwatoedza tazongozwa ziti kati apa mwana uya azowirirana kana azomusiya kuvata hope titiri muhope mai vacho ndovazouya vachinoka pamba ah, noise iya yamaizwa usiku iya watourayana vanhu vaya aurayana chirudzii Vandatobuda mumba mazvona kuenda kupi kutonzi uyai muone kurodhi kuno watofa mazvona tiri kuenda kurodhi ndichisvika kurodhi nini ndatosvika kwakazara vanhu zvinoroti kuzofa kwake ndatotangirwa nevamwe vanhu vemanharaunda ndatosvika pakazara vanhu ende anga atopfekedzwa bhurangeti time andazotoenda ndazotoendawo ikoko ndichienda kuona vakuronga zvekuti saka chitsvage namba dzemapurisa mudini mufoni bva dzaonekwa namba zvikanzi dzaonekwa asi foni haina mari ndati mirai nditore foni mumba Vandamhanya kutora foni yangu toda kuti wandiwa foni vandipa namba tifone kuchikomo pandiri kudzoka nefoni ndopavati ah, nyange still mukafona mapurisa awe koda zvekutoendwa kuti moende kuvataurira face to face zvadini kuti ndo zvaitika kumba kune nhamo kune munhu atofa ende zvepafoni hazvinyatsi kuita anhu anga aripo hapana akwanisa kuti mirai ndiendi ini semuroja ndangoti regai ndidini ndimhanye kupolice kwacho nangona ndakangoda mazvona ndakatomhanya kupolice mazvona ndisvika kupolice ndovana kusvika vandavataura kuti ndonyaya iripo mazvona kubva watonditi chimira tichitoenda tese akuchatodini totizongoenda tisina motikari takutotora munhu kuuya kwavatoita pando pandatouya nawo vachibva vatora munhu ndangowataurira izvozvo izvi matauriro ndiri kuita iwawo kuti ndozvaitika inini zvekuti vazofa vazodai vazodhunga vanhu rodhi kana ndokwavazofira ari handichapazivi pandakaziva ndopaanga ritotaura achitopopotawo iye kuti ndibatsirewo kanzi ndibatsire chitokadza nezita rangu rodzi babashingi bashingi ndibatsirewo bashingi ndibatsirewo pana ndotoita tomubatsira patangobva ipapo zvamboti mho pazvazotanga anozobvura ndabuda futi kuende uyu mufi anoita zvefodya here zveguka here Ah, kana kuchikoma kwacho mandava kudza vatoti ah, madrugs ndo anonyanya kuwanda achitotanzi akutori nemacases akawanda munhu uyo azofa chichi utonzi nerobhari yakaba foni chichi vachitotaura kuchikoma ikoko kati ah, ndiye munhu wacho runzi vadini wafa saka pamabrothers apa iye ndiwe chingani iye ndiwe tingati kuti panhamba two kubva kwekupedzisira nekuti mukomana mudiki ndiye aripo pane pakurovana kwavaita papa nemukuru ndiye wakabva bulawayo nemudiki wakadzinga pamba pana peri wakutoloja somewhere anga akadzingwa panapa zibva panapa pasi pamba pako pamba pangu saka akatona kuti zvitori nani nditodi tsvage kwekuroja saka anga ari kuloja saka zvinoroti vese vari two wangu vachirova iyeyo ashaya ehe vanga kutorwa nokuti vanga varudzorerana apa pazvitorwa bhodhi hamuna kukwanisa kuona paiya Koni kuenda Mabrothers. Body kuyaitwa izvozvo nemapurisa. Ah, tanga tiripo, yangotiwa tiripo. Handikuti ava nyakuuraya vanga vasipo? Vanga vasipo ba. Pandatomhanya kuininika, ndamutswa ndo zvaitika kuroad, ndatosvika atofukidzwa nazvo. Enda vanhu vaya vanga vari murova vanga vasisipo, asi ndiri ikoko ndazoona vatouya nemwe musaidi. Vese varipi? Vese vari tobatwa vatokupi, vari kuchikoro. Vabereki? Vabereki vacho ndovazoenda nebody ku Vari kuzvitambira sei? Mai, muri kuti mai vanga varipo here pachitika dzivo rese, kana kuti mai vanga vasipo? Mai vanga vari mumba mamo. Havana kukwanisa kununudza? Vanga vari tosvika kutorohwa, nokuti mukomana wacho azotobuda akati, "Imi muri kutinunudza, asi muchiziva kuti mazuta kumabasa kwedu mozotifonera kuti ye ndiri kurohwa, ndiri kudai, ndiri kudai." Saka vanobuda. Saka ini kuti ndirambe ndichingoti fodhi kuende kuramba ndichingonudza, ndaona kuti ndindega ndega ndondomira pamba pakazi marojonga 8, but ndindega ndandiripo, ndiri one, ndichibata, ndichidii, pasina umwe uri kuuya. Saka ndazongosvika pakuti, "Ih, gende kumba." Maybe manga kutondityirawo kuti mi muramba muchingobata vanhu. Mazita evakomana ashaika anonzani? Ashaika ndaingoziva kuti Baba Supa kana kuti Dzanza, ndora ndaingoziva. Kwavauraya vacho? Avo pana mumwe wacho unonzi Mana, mumwe wacho ndaingoziva kuti Baba Bajuju.